Ndinozikosa mujinga. Muchibva kupi kumusha? Muchionga kalanda. Uhu umwana bata kadiraita mishonga. Mishonga iyi ndasingazhinji inopadwa kuchapa kuti izowaita mhuri. Kabata ndisaka mushonga wokurima. Saka mushonga wonjuga. Mishonga iyi handaiziva kuti ichapanduka. Ichachidhoma. Chandikurara mwana wangu usiku. Mushonga wonjuga ndakadaroora. Nokuti wese anokurima iwe ndakadaroora. Makatora maroora. Mungayeuke here kwamakaenda kunotora mishonga iyi? Kana iri n'anga kana muprofita, ndekupi kwamakanotorera mishonga iyi? Wonjuga ndikautora mupadharo wenhara. Wokurima ndikautora pasi kumere maundu. Zvikunyeberwawo ndaipohwa mabhirati ma15-20. Ari edonje? Edonje. Chibage nchiroba 12, 18 ngoro. Kubva mumushonga wokurima iwoyo wamoto wakazopanduka kuita zvidhoma zvakazinge zvakukanganisa mwana, makaburitse chii chamakaburitsa pakurarama? Hapana pandikaburitsa pangamiri, ndingotora mushonga asingazivi kuti taitika kana nobudirira ndikati hapana. Mombe hamuna? Mombe ndanadzo kwete dzekutenga nokurima. Ndikasitora baba vangu ndikazvitenga wenini tozvadziripo. Makasiyirwa mombe nababa wenyu ndokuzotengawo dzenyu. Ko mushonga wonjuga uyu? Njuga kana ukangondi zvadzakaziva mashomanana pamberi pese ndaita kudziona njuga yacho. Mishonga iyi yave nemhiko dzipi? Hatimbotengai kune wokurima uyu. Yave nemhiko chii chamakapiwa imimi pamushonga uyu? Mushonga wakonzvisa bwero motokari dzeusiku. Chii chamakapiwa mushonga wokurima? Makapiwa mudzi? Makapiwa mudzi. Waigara pai mudzi? Mudzi. Vanozoti ucherere pachivande chako nokumunda. Ndomamacherera. Saka makamva manzi nen'anga iyo musabude nemoto panze. Hamuna kuzenge matyoro here mhiko dzake dzamamapiwa nen'anga iwe? Ndikatora kandosaka wazopanduka. Makanga makubuda nemoto panze? Kuve njuga uyu makapiwa chiri chii? Mudzi chakare. Mukamva manzi muite sei? Njuga ukasvika wakadumwa kako kaunosungira kana wakuita kutamba njuga. Maisungira kadumwa muruoko rwokurudyi? Maiwina chaizvo? Ndikambowinawo mazuva mashomanana. Mari zhinji yamakambowina yakawandisa imari iyi? Kakuti bakudhaya mari ma50 tekanga yaita imari yakawandisa ma80. Wasviko musi wasviko ma70 60. Saka makazotyora mhiko dzacho sei? Mhiko dzonjuga idzi rumwe rakanzvasa nekubatwa nomukadzi. Saka pandikarikoshiwa muhomwe manje akadzi vakaenda kuwacho kozvaribata. Varibata. Saka zvazouya sei kuvanasikana? Usaziva kuti mishonga iyi inopanduka kusvika ipapo. Zvidhoma izvi zvamuka zvazvidhoma zvakanga zvakuuya kwamuri kumba here kana kuti zvazvangoenda kuvanasikana? Zvazvangoenda kuvanasikana kwandiri vasikana. Mune vanasikana vangani? Umwe chakashaya kwasara hwanyeye. Tiri kunzwa nyaya yekunzi makanga makuita mwana aiona imi kuhope muchiuya muchirara naye. Imi maizviziva here izvi? Maienda kumwana muri mushonga? Munodemba zvakadii baba kuti makanga maakurwarisa mwana wenyu? Ikurudziro ipi yamunopa kunana baba vanobata-bata zvinhu zvinozopedzisira zvakupandukira mhuri, kuuraya